Wayo, Salibona, Magadi, Muri Zimbabwe. Welcome to Zim Reality ITV. Pana Pandongwa, Vangwa, Malitis, Pandongwa, Vanyas, and Chipisan, and Zoka Murino, and Aku Pakuri, Movamaricas, Kusara, Nandi, Panapandiam, Koma levels, a one of Songoji to those Raitika, Jason, and Ducati, Zemuans, Kuma levels. What it ever you won't and Muromo, but before Zemon found on the trams, boy, and Panapa Bait Bridge, but Zim hip hop with the city bow. So I also check the music. I came for a picture, the picture of Paconabo. Then Fana Uyuma, Wambi, Morambi, trust me, Mona, check a YouTube channel, I can up footy over Manzuachim, type your music, and no plus in the video and talk about boys behind the scene. Then most check a video you wouldn't for next week in the other say a pizza kubiko. Right, Nyanga made a song. Young them Kuma levels, and them Kuma levels are as you tell one who could jail couldn't go and soon go and at Nakutsu. So I don't wonder what I tell you, what's the video? Mongo Zone Mega, Mongo Moon's Wega, A levels, that is Tauri Egg, such as sparks in your pair, sparks in the younger woman, series. In a entire once in a square, and do any engage in a wumbo, engage in evidence. Santa Pezangua, Wayo! When I'm going to Fantan, the Fantanaripo. What I need, this is a struggle. How does it happen? When I told at 100 and they are 10 rounds, and the Zigapasi, or Zogera Green, in by 100. Saka udze munhu kuti chikwidza zvidzika unzisa munanzika uzotoza by time adautora odzika uchaza unosiya unosiya munozvita nguva ipai. All right, ko inda levels kune inda what yeah watogerwa wairumwa nenda mwangu shit levels yes sir dzoka padeni manje andofunga ma1 mndara ndofunga makaya mune nzara imwe ri serious ko kozani kuti akuda kana time yekutomborwa masturbation yo zvafana kuti mteni mamuchigara kana mujira amtani boys internet yako amene zvairi kuitayo saka izvezvi ndofunga mukadzi ato nenhungu izvezvi aiwa ama ndasonda zvorera masturbation yangu nokumba zvongo kuri kunyepereko mwangu ukanyeperawo inini here kani levels handisi munhu wepaintaneti chimomira kani ko chii indoziya zvese ko chii levels chii unoda kunyepera nini chii alright bo levels bo right tikadzinga masina ako anyway mkoma levels welcome back shamari tikutarisira redeem and inonzi foreign pamutabhera foreign pam kuna vasingazivi kuti foreign pamutabhera chii ndo panogara vanhu vachiverengwa kunzi vakakwana here vasungwa hanzi nafantan ed afantan right ndofunga mangomona mukomana atara zvinhu zvakawandisa stereke zvaitika koko pamene akasitonga achimubvunza maquestion anga achitaurawo akatogerwa but nyaya iyi ndagara aitaura kuti inda dzairova ndosaka akaita se akatogerwa izvezvizvi saka ndozvanga ndinazvo panguva inoyi asi nyaya ndiyo ndepanonzi trams boy anobva nepabait bridge apa artist mad trust me ane video mahwambi iri kuuya saka zvachiita panapa changokufiliseka chidimbu mungonzwoga achika behind the scene kezvaitika pavideo yacho mariona kuti zidhudhu iroro mahwambi murambi sati simisa zvinhu zvakadhakwa tosimisa zvinhu chaizvo ndizvangaenda zvemuzora nhasi paZim Reality ITV panapa munobata malatest pamunobata nyaya dzinenge dzichiri kupisa thank you